pasvika point manje muri yeZimbabwe no munhu arwara, munhu wese pari kuti ari ngoti dai vachizorora nekuti varwara. So murume ari kunzi uchingosvika ipapo iwewe muchafa mese, munofa mese. So iko zvinozvi 2 weeks dzatopera dziko zvinozvidzi hama dzamai nehama dzake iye mukomana uyu vari kushevedzera kuti shamari ita kuti mama vazorore uya. Ndiriya simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika, iwe ndiriya simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika, ndiriya simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika, simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika, simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika, simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika, simudza mubhadha ndirove pakadzikadzika. Hati popo iri pinifo oti wiri pinifo piorota Romighty Spine for the pit and bro. Fana tuzipekisha ni mtirai mambo. Wakachwemba kimini cash. Wakachwemba kimini cash. Then you're rushing with the pinifo. Then you're rushing with the pinifo. Wakachwem. Oiri. Po. Rikiti. Vo. Murume uyu kana kuti mukomana uyu ane makore mangani? No, atori nemhuri yake nemukadzi nemhuri. Okay, ari kugara kupi? Ari kugara kunze kwenzvimbo yavanogara ishi. Okay, kunze kwemurewa. Kunze kwemurewa. Amai ndiwo ari kwamurewa. Amai ndiwo ari kwamurewa. Ndiwo vari kurwara vari panhove izvizvi. Mubatsiri ndiye akaudza murume uyu kuti amai vako vakasanganisa mushonga wavo newe muchafa mese. Muchafa mese. Kwete mubatsiri. Vabatsiri ende vabatsiri vari kuzviona bhati kuti vagure mhiko izvi ndopa vari kukonewa. Izvozvo amai varwarisa peno kuno ende vari kushevedzera kuti vedu ndidandire mwana wangu ndizorore nguva yabuda ndidandire mwana wangu ndizorore apo mwana ndozvakabata kuti pavakabata mai ava ende hasiri ye ega ari kuziva ari kurwadziwa nenyaya yekuti pane vamwe vakatombofamba navo vanoziva nyaya izvi vanotoziva nyaya yekuti takabata mashoko ekuti pari kufa mai ava mwanakomana yakangosvika achingosvika chete mai vari kufa but iye naye rute sei ari kufa. Kumusha uku kwavari mama kwamurewa vanogara nani? Vanogara nevamwe vana. Okay, saka mukomana uyu murume uyu ndiye akamirirwa. Ane mhuri yakakura seiko? No, ndakadzose kuti ane mwana wani. Nemudzimai wake. Saka mwanakomana uyu ari kutya kufa. Kuti inini zvavakabata ndizvizive ende kozvinozvi ndakuda sekunonzi kune dzimwe hama ndindakonesa munhu kufa ndikasvika kunini ndikusvika kuita sei ndiri kufa saka ndoita sei. Saka mwanakomana ndiye aunza nyaya kudare. Kwete kuunza kutosangana kugara tese kudai kuti ndikushaya kuti ndoita sei. Mukomana kana uchitinzwa unogona kutibata unogona kutibata izvezvi kana ukateerera ndibate akasununguka ere kuti timbomubata timbomupinza parunhare. Afunga kuti anorwadziwa because munhu ari kuchema kuti ndogona mukomana kana uchitinzwa amai vanove mudzimai wachona zvakare dzimwe dzenguva pakati penyu pana ari kukwanisa kutotibata izvezvi kana muchitinzwa izvezvi ndokumira kuti mutibate panhamba yangu yema muchitaura nemi isiri nhamba yandinoshevedzera pamhepo uyai kunhamba iyoyo ndikwanise kudavira foni yenyu ndiyo iri on titaure timbonzwa kuti muri kutya rufu here baba. Kokutya kunotyisira nebaba Isabel atandi kuenda kumuika kaona amai baba Isabel mati kudi kutya kunotyisa here kufa kunotyisa mati kudi kufa kunotyisa muri kuziva here kufa. Vabatsiri mabhishopi emakereke ose